zaka rinopisa tazvihwira toga kuti kwai mukoma mhosva vakazomuka vava negumbo re3, gumbo rakareba so pano nekoko mupakapa pakati pemakumbo apa maishai vabata mushonga koidzo mbudzi koidzo huku koiro dura kwaidura ramaishai ranga riri doko kudai asi January to December Monday to Sunday 24 hours a day 365 pagore chibage chainge chisingaperi. Vanhu ka ndinowakuhla even yenyuchi idzi madziwo kuti kwai nyuchi dziriko kwamaishai nyuchi vaitumira nyuchi handiti moza kuti zvezvita kutonga kuona nyuchi pambavha dzakazara aiwa kwamaishai dzakatanga kare zvinhu zvese kwai nothing is new under the sun mazvihwira moga dzezaka. Regai tipinde munyaya inotevera. I hope handina kusiya nyaya dzamunenge matumira guys. Kana munyaya dzenyu musina kuverenga, don't take it personal. I become so overwhelmed message acho anenge akawandisa saka ndinozongogumisira